Muri yeZimbabwe, aiwa muzara nhasi tazoona kuti murume anosengezo Tshabangu ava kuzoputsa pati TSHABANGU, ava kuzotora pati inotungamirwa naadvocate vaNelson Chamisa azokwanisa kutora pati iya. Nokuti tinoona kuti vaNelson Chamisa vanokurudzirwa kuti vafome rimwe bato rezvematongero enyika rine mastructure akajeka. Aiwa muri yeZimbabwe, ndokuti anosati wasubscribe chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka muzara nhasi nhau dziri kunzi mutungamiri weCitizen Coalition for Change vaNelson Chamisa vanonzi vanofanira kukurumidza kuumba bato idzva rine zvimiro zvakajeka kana vachida kusimudzira zvematongero enyika. Izvi zvakataurwa nevanoongorora zvematongero enyika vachiudza nebepanhau reDaily News on Sunday nezuro. Vakawedzera kuti zvichanetsa zvikuru kuti vadzikinure TSHABANGU nemafambiro ari kuita zvinhu mubato. Izvo zviri kuitika apo vachamisa vari mushishi kurwira chigaro chemutungamiri webato iri navasengezo Tshabangu ava vanoti ndivo munyori mukuru weTSHABANGU. Samuri yeZimbabwe tikuona kuti nhau iyi yasvika kwamvura yacheka makumbo. Notikuona kuti sengezo Tshabangu ava kutorwira masimba, avatorwirana masimba navaNelson Chamisa achiti aiwa ndine masimba angufanana navaNelson Chamisa. Saka tinoona kuti Nelson Chamisa anoadvaiswa kuti aiwa ngaafome rimwe pati with immediate effect, afome imwe pati ine mastructure anonzwisisika nokuti ndo zvava kuadvaiswa. Samuri yeZimbabwe chimbotiudzai munofunga kuti kudii pamusoro pekomuna anonzi Tshabangu, pamusoro pekutogwa kweTSHABANGU, pamusoro pezviri kuitika pamusoro penyaya yekuti aiwa TSHABANGU inoendera mberi here. Pinai comment section medu mumbotiudza mafungiro enyu. Aiwa muchisubscribe kulike muchienda kutina on the bell icon torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.